Hello guys. Ndauya nechanga chakamirwa nevanhu vazhinji. Vanhu vazhinji vakachimirira chandauya nacho. Ndachitora kubva kune mukomana murefu. Kune vasingazivi mukomana murefu. Mukomana murefu ndiye anova Praizah. Mukomana arikuda kutangidza masports. Vanhu vazhinji vangoti kuti zii chii. Izvo munhu anenge achibika. Zvibikiwa mutakunanzva unonaka. Ndisati ndapinda munyaya dzizere guys. Kuda kuti ndavese vakasubscribe to this channel. Vasati vasubscribe ndichiti guys hapana chekumira. Subscribe kuitira kuti vana mukuru Praizah vabura zviro. Vabura zvinhu mutakunanzva unonaka. Musasarira. Kasira kuti kuuya nazvo. Tokupai monzwa kuti zvinhu zviri kufamba boom. Nyaya iripo yakamira yakadaiwo. Mukomana Praizah ane album rake. Arikuda album nyowani rinonzi GWARA. Arikuda album riri kubuda muna July. Ndipo pari kubuda album. Saka pane song yaambotipawo kuti mumbonzwawo kanzwisa. Song yachona inonzi Maka. Ndo song yacho. Itoripo patori nekanzwisa kacho. Saka chaitika ndechoti aposta pamaplatforms ake kufacebook nekuinstagram nekuchichichi. Saka vanhu vabva vafarira manje ati sekuziva kwenyu nese guys munyatsoziva kuti mukomana Praizah anopedza masports. Kana atouya nezvinhu zvekuti nemimhanzi yekuti akupei motongoziva kuti mukomana agara ari on top. Hadisappoint vanhu. Vanhu vatoziva kuti munhu wedu uyu atotigadzirira zvinhu kwazvo. Saka ndine macomments andauya nawo panapa. Ndatorawo vanhu vachitaurawo maonero avo. Vari kutoti macomments ndo ava muri kuona kumasaidi. Vamwe vari kukomplaina vachiti July kure. Wadi kuti hako May kana kutoti mangwana. Vanhu vatoti vanonokerwa guys nemimhanzi yaJaPraizah nealbum raJaPraizah rinonzi GWARA. Vanhu vanonokerwa, vari kutorida. Saka song yanga yaita kavidhio kachona inonzi Maka. Maka iyoyo. Guys, kana muchida kuiwa song iyoyo, kangoriwo kashoti kavidhio kanga achiimba ndoka screenshot kamuri kuona. Munouya ndinako kavidhio kacho. Torai nhamba dzangu kucomment section dzandakapina, then mondisira message up WhatsApp, then ndokukandira kavidhio kacho mozvinzwirawo kuti album riri kubikwa iri. Guys, hasi mafanis. Saka vari kuchada kavidhio kacho, munongondiinboxa kuWhatsApp, handinonoki, ndotokutumira very fast. Saka ndo chandauya nacho guys, ndichiti mukomana murefu Praizah ari kugadzirirai mutakunanzva kudya kwenzeve. Ari kugadzirai mukomana. Infact kugadzira akatogadzira but wakuchipolisha kuti zvinhu zvichinyatsokuindika bho papa. Zvibude zvichitapira. Thank you guys. Kune ese anoda video inbox kuWhatsApp ndokukandira kavidhio kacho. Muzvinzwire mega kuti mukomana haana kumira mushi. Hapererwi. Thank you guys.